Makadini muri Zimbabwe, makadini zvenyu? Sara ndinonzi Gogo Bill, mushamarari wemuno muZimbabwe. Inini ndiri munhu anogara muZvishavani muMandava, ndiri mai vevanhu, ndiri voice of the voiceless. Nhasi ino ndine timu reHatirare 263 ndakavata ndinovafollowa zvakanyanyisa vakomana ndichivaona vachiinspire ende vachiita zvinhu zvakanaka. Saka ndamboti regai ndimbovagofa ndimboona kuti zvavanoti Hatirare vanosvika kuZvishavani here. Zvechokwadi ndakataura navo vakati tinosvika. Saka vakasvika, saka nhasi tatoita masitories maviri. Tatomboenda kusoza navo, tikaenda kune imwe imba kumuzvizvohoko vakaita nyaya yavo. Iye zvinezvi tiri kuno kumapostori vafamba zvakare. Ndine hama yangu yatinogarisana nayo anorarama neurema hwekusaona. Saka ndasvika nevakomana ndikati vakomana handei mumbonoona. Saka ndopatasvika izvi zvinezvi. Yes Magilo. Makadii Gogo Bill? Ndiri right. Kuri seko kurova? Kuroverana. Kuroverana here. Ndofunga ndambokufonera makusena handiti? Ndichitaura kuti pane vakomana vari kubva kuHarare veHatirare 263 vari kufamba vachibatsira vanhu vachida kunzwawo machallenges atosangana nawo sekuti vari kurarama munyika yedu yeZimbabwe ndomauri kurarama. Iwo ungatanga here nokuzvintroduce taura kuti iwo ndiwani? Alright. Inini zita rangu rekuberekwa naro ndinonzi Felicitas Shumba. Ndinorarama neurema hwekusatoona, handitooni zvachose. Ndine vana 4. Wopa vana 4 vako vauina vavo vana vababa 1? Alright. Ko nyaya yekusaona wakaberekwa wakadaro rikano zvakazoita wakura? Nyaya yekusaona yakazotanga ndane 12 years. Chii chakaitika? Ndakangotanga ndiri kuchikoro kungotanga kuona zita sekuti imute. Masiso angu ndo paakatongotangira achibuda musodzi nemusoro zvikatongotodaro zvikatofa. Saka wakamboenda kuchipatara here? Ndakamboenda. Wakandoziva kuti masiso ako achaoni zvachose? Ndakamboenda pekutanga ndikanzi azere mvura, ndichizodzokera futi kechi2 tanzi mvura inoda kudhrenwa, ndopandakanzi zvisisina batsiro yekuti timadhrene nekuti haachabatsiri. Alright. Ko baba vemwana wako? Baba vevana vangu vakabuda vachiti vari kunotsvaka basa kuBulawayo. Vakadi rega chimbotaura nemukomana chimbonzwa. Makambofambawo here vanhu vemweya munonzwa kuti dambudziko renyu maybe riri spiritual, makambofambawo? Takafamba. Vaiti chii? Ivo vanhu vemweya vaiti pagere mhepo, zvakakonzerwa nemhepo. Asi havana kukwanisa kukubatsira here? Havana. Sekuziva kwandinoita Magilo, imi munotopinda postori chaiyo chaiyo, makatopfeka magemenzi. Muri kutadza kubatsirika here? Zvakaramba, saka ndakutongojairawo zviripo. Kuva mugere ndiani wenyu vari pasaidi nemako? Mwana wasisi vangu. Vanoraramawo neurema? Anorarama neurema, haatotauri. Wakasarwa asingatauri? Alright. Saka iwe uri kurarama sei? Chii chiri kukupa kudya, kupfeka nevana vako? Gogo Bill, mararamiro andiri kuita ari kurwadza. Baba vevana havasi kutochengeta vana, saka kutoti ndidye ndipfeke zvinhu zvezvakatooma ndenchibatsirwa nevanhu kunze. Alright. Ko wakamboenda kumaintenance here? Kumaintenance ndakaenda. Hana hama here? Hama anadzo, but hama dzacho hazitodikanwa kuzvinzwa kana pavana havatombobatsiri. But chinonetsa ndechekuti iwe wakaita mwana wokutanga, ukaita wepiri, wetatu, wechi4, zvekuti akauya akadzoka unopamhiwa mumwe mwana futi. Gogo Bill, ni shuviro yangu yanga iri yekuti dai baba vachichengeta vana vavo, nekuti handioni sekuti vangahondida zvekudzokerana, nekuti ndoona sekuti vari pakuda kungondishandisa. Kwakamboenda here kwahama dzake? Kuhama dzacho ndakaenda. Kumapurisa? Kumapurisa ndakaenda futi. Ukapiwa mhinduro yekuti chii? Kumapurisa ndakaenda ndikaona vamwe ofisa vakanditi kwanza handikwanisi kusunga iclassmate yangu, saka handikwanisi kumusunga. Hana kwaangambowana mari yawakaudzwa pamaintenance yekuti akupe yakawandisa. Vana vari kuenda kuchikoro here? Vana vangu 2 ndo vakungoendesewawo, asi nekutanga patiri kuvhura ipapapa vanenge ndenge ndotsvaka mari yekuti ndivabhadharire. Apa vari kumboendeswa nani? Apa ndakaenda kuchikoro kuShavanhai pamukuru, ndikabva ndikakumbira vanonzi vaZulu, ndo vakandibatsira kubhadhira mari yefirst term nekumutengera mauniform. Alright. Saka iwe mashoko auinawo aunoda kupa mhuri yeZimbabwe ruzhinji rwacho tinoda kubatsirwa, unoda kubatsirwa nei? Ini ndotokumbirawo pakubatsirwa pakuendeserwa vana kuchikoro chaiko nechikafu. Mararamiro angu ari kutorwadza chaiko, kutaura chokwadi. Alright. Toti vanenge vachida kukutsvaga iwewe vanokwanisa kukuisira mari paEco Cash kana paInbox vanokubata papi pacho? Pa 0774 389 708.
Dzokorora zvakare. 0774 389 708. Apa pamuri kugara nani? Ndiri kugara naamai vangu. Vanoshanda here mama? Amai vangu havashandi. Zvichireva kuti pamuri kugara apa hapana kana anoshanda? Patiri kugara hapana anoshanda. Masera sei mama? Tasera masera sei. Masera pasera sei pamukova? Aiwa pamukova pari vari sei vazukuru? Vazukuru vano. Maona tangu kutsika ika? Tinotenda. Ava vakomana vandiri kufamba navo ndeveHatira re263. Vakomana vanofamba muvanhu, vanorarama muvanhu, vanonzwa matambudziko evanhu, vachizama nepavanogona napo kuti mubatsirwe nenyika yeZimbabwe kuitira kuti cheme zvenyu chigogona kugadzirisika. Ndiri kuona pano mune matambudziko maviri. Mungagona kutaura here muchiudza ruzhinji rweZimbabwe tivawe kuti matambudziko makatarisana nawo panopamba penyu ndei? Ini zvikuru sei ndakatarisirana nedambudziko revana vangu ava vaviri ava, Nomusana naFelistas. Felistas uyu munhu anga ane murume wake ndokubva angomusiya akaenda. Pari zvino chikafu chiri kunetsa, vana kuenda kuchikoro kuri kunetsa. Takatoendawo kuna vajaravaza vakati endai kuchikoro, kana maenda kuchikoro ndichataura navo kuchikoro vapinze mwana chikoro. Zvino pari zvino zviri kunetsa gogo Biyu, zviri kunetsa zvisingatomboiti. Sorry Zeni. Tingada kuziva kuti baba kusiya kwavakaita mudzimai wavo vakataurawo chikonzero? Havana mbotaura chikonzero, vakangomusiya. Vakamusiya aremara here kana kuti asati? Asati akaremara saizvozvi. Vakatomurorana akaremba? Akangoremara saizvozvi. Vakaita vana 4. Vakagara vese makore mangani? Mangani mai? 16 years. Vagara kudero 16 years. Ini ndakamborwara ndikaenda kuHarare. Ndikati zvamati muri kunetseka mari yokubhadhara chitamugara kumba. Vakauya vakagara kuno kumba. Pandakazongosvika ini murume wacho akati chambonotsvaga basa. Ndokubva atobuda akaendera ato. Nanhasi kutomufonera handina mari, kutomufonera zvakati zvikati. Zvino kusvika tangozomira kuti tichienda kune vanobatsira, vakabatsira vana vakaenda kuchikoro. Chikomana ichi nemusikana mukuru aripo anoita form 1. Vanga vanzi vabhadhare mari kumaintenance uku hanzi 200. Enderenyu mberi. Asi havana kana senderi vakambobvisa, anongowanda kudai. Vakuru vacho patakaenda kumapurisa, mupurisa akati classmate yangu handingamusungi nekuti haagoni kuwana mari. Saka mwana wangu ari kutambura. Anoona zvimadhindi zvandiri kuita izvi, ndiri kunhonga kuti pamba chairo ari wane. Kana vana gogo Biyu vanopopota vachidini, vachibatsirawo vachipawo kana ichingwa. Iye akagara zvakwe ariko Bhuruwayo kwaakagara munhu wacho. Iye murume wacho? Ndokwaariko Bhuruwayo. Ende anotombotaura kuti ini mupurisa handibati. Saka nyaya iripo ndeyekuti havasi kushandisa mutemo, inyaya yeushamwari huri kushanda. Saka rubatsiro rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe muri kuda rubatsiro rwakaita semama? Ini rubatsiro ndanochida rubatsiro rwechikafu, nokuti vana vaende kuchikoro ava, nokuti mwana wangu akadzidza, iniwo ndakadzidza. Saka naida kuti vana vake vadzidze chikoro, vararame nokudzidza chikoro, vozongoitawo zvavanoona kuti vararame vadzidze. Ndopapa nepfungwa dzangu nokubatsirwa pachikafu. Ini ndotoitawo sondonetseka nenyaya yemaziso. Ndo zvimwe dambudziko rapano. Maziso enyu ari kumborwadza? Ndane BP. Saka matambudziko akawanda zvishuwa. Ndane BP nokuda kwomunhu iyeye. Zvichidzi mutodawo batsiro kuti musaende kuchipatara kunorapwa? Tinotenda nemashoko amataura. Tinoimba kuti Zimbabwe ichakubatsai rubatsiro rwamuri kuda. Tinotenda. Ko panyaya yaNomsa muri kurarama naye sei? Nomsa ndiri kungorarama naye zvokungotiwo mai vake vanongotumirawo madhende, chikafu chiri kunetsa. Asi anoita basa here? Anokubatsirai basa? Anoita Nomsa. Ko iye Mai Gilu anokubatsirai basa here? Anobatsira. Chero kuwacha anokwanisa kuwacha? Ndapi mabasa anokwanisa kuita? Anowacha ega mai uyu. Aina kana hembe dzake aina. Kana kubikawo pastovhu anobika ega. Right, vanenge vaida kuzokubatai kuti vakubatsirei, nhamba dzekuti vakubatai tongoshandisa dzamai Gilu idzodzo. Right, mashoko enyu ekupedzisira kuruzhinji rweZimbabwe? Mashoko angu okupedzisira, ndiri kutenda kumhuri yeZimbabwe yandishanyirawo kuti
izoona dambudziko revana vangu nedambudziko rangu, ndazvitenda ndazvisa pamberi paMwari kuti dai Mwari vabatsirewo gogo Bhiyu, dai Mwari vabatsirewo vakomana vafamba navo. Ndatenda zvangu. Uremaita basa mama. Chipo makadii? Makadii yenyu mama? Chipo makadii? Tiripo. Zvatiri kuno kunzvimbo yezvishavani kuno kumunorarama sei kuzvishavani? Isusu torarama tiri muno mumandava muwadhi 2. Mandava muwadhi 2. Chii chinowanzonetsa kunoku kuzvishavani mumandava wadhi 2? Mvura, matoilet. Sesu tinoshandisa public toilet ari muri kutoona patimire pano. Saka tinenge tichida kutiwo toilet isukwe everyday. Mvurawo inge ichibudawo everyday. Saka distance yamunochera mvura yakareba zvakaita sei? Yakareba. Kurefu? Parefu. Alright, ko patransport ndambonzwa chinzi transport. Transport parefu. Marodzi akaipa. Anoda kugadzira. Saka muroti mese munoshandisa toilet 1 iyo irapa. Alright, saka imi michikukuraramisa iwo mushavani chii? Mukurarama sei mushavani? Alright, torarama nekutengesa. Munotengesa chii? Kutengesa madomasi nemajigs. Right, mutauni macho. Asi zviri kuita? Unongowanawo zvekurarama asi hauzokwanisi kuendesa vana kuchikoro. Padei munobata mari? Tobata kana $5. Mune vana vangani? Mune vana 2. Vanoenda kuchikoro? Vanoenda kuchikoro. Vakura sei vana? Umwe ane 3 years, umwe ane 6. Alright, ndimi munovariritira muri 1? Baba vakaendepi? Baba vakaenda. Reason yanga iri yei? Varume anomongoziva kuti varume vanonetsa vanongoenda. Ungosiya wamitisiwa munhu otozviendera zvake. Saka makamitiswa 2 nemurume ende vana ava vane mutupo umwe chete here? Alright, mashoko amunosiyira kumhuri yeZimbabwe kupedzisira anga vakaita sei? Chachingokumbira kuti sesu zvedu tinoshandisa mapublic toilet tive nerubatsiro nepamvura apa kutiwo tive tichiwana mvura ibudewo. Nemabhemba tahwa munomu vanhu vanongomuka vakafa vakaurawa. Saka pawiki kuri kufa vanhu vangani kunoku? 3-4 asi vanenge vachifa kunzvimbo dzakasiyana siyana. Vanorwa nemabhemba? Chingava chikonzero chei chikuita kuti vanhu varovana? Vanhu vazhinji vamwe vanenge vari kumabhawa uko ndo kunonyanya kuitika zvinhu zvakawanda. Saka ndo muri kuzokonzera vanhu vaponda achinzi afa asi zvinenge zvichitangira kumabhawa. Alright, saka mimi kuona upenyu dambudziko iri ringarijiswe sei? Tingaripedze sei dambudziko rakadai so? Vanenge vachifanirwa kungotiwo mapurisa avo atinawo munharaunda vakanzwa kuti imhondi ngavabate vaendese kujeri. Muri kuti vanhu vanenge vachitozikamwa asi havasi kusungwa? Variko vanotozikamwa asi havasungwa. Mati tiri kunonzi kuchii kuri kuitika izvi? Kunoko kumandava wadhi 2. Kuri kushamba? Kuri kuzvishavani? Ore tinotenda. Mati zita ndiani? Tendai Moyo. Maura? Tendai Moyo. Tendai Moyo. Ore tinotenda.